Zvondorokuya kuna baba kuti takatarisa wananodza iye zvino. Wananodza zvino dzinorwadza moyo, dzinogumbura, dzimwe wananodza kungonanga kurufu. Saka mashoko echenjedzo, mashoko ekurudziro amungatipe sababa wemweya yedu ndeyekuti kudini. Tinoti chete kumudzimai Usamanikidza murume wako Kuuya Kuchurch Kwako Zvinounza Mheremhere. Unoita mabasa ako ndiwo achayemurwa nomurume. Murume kwana matongadzi wangu ndakwenda ikoko. Tikushamisika upfumi ukauya nenzira yakashata, ukakurumidza kungouya usina hwaro, unopengesa vanhu. Ndakadzidzisa wadzimai wangu kuti tabva kutonga nezvinhu zvinonetsa uko. Akadzidziswa kuGracious Women Fellowship kuziva kubvisa uturu kumurume kuti hasha dzamudzisi nokuti akadzidziswa kuti kana chubhu yakazara mweya unongoda katsona kuti baya kwete kupopota. Saka zvinoda njere izvozvo. Tinofunga kuti mukadzi akangwara kunamata kwakanaka, chinamata kuna Mwari anomupa mazano kuti murume wangu anoda zvakadai. Murume wangu tinoona kuti machisamba matamu kuroorana isi tiri kufamba kuti wena pasi pese. Vamwe vanoroorerana mari, vamwe vanoroorerana kuda kuti vaone mapepa pakuti vanoda kugara apa. Saka kuroorana kwamazuva ano kulipo kwechokwadi asi kumwe kunotoda kubatsirwa. Advice yemunzira zvinoda kuti munhu apiwe rubatsiro runobva kuvanhu vanoziva vakakodzera kuti kungononga munzira.